Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso. Regai nditange nekumhoresa vana Madyira, vana Mazhira pazhe. Ee makadii vana Madyira, vana mukuru wambwa. Wadye gora. E tosvika ka kwamuri e Murambwi. E Shumba. Taisa zvanza. Musoko Mukanya. Makadii Makombe. Makadii ah, vaera nyoka hanzi shato ehe aiwa ndaisa zvanza zvangu kumitupo yese e, kana ndisina kutaura wako mutupo mangwana ndiwe tadzoka zvakare ka pachikoro chidamunyu tiri kuno eh, kwarusape sekuvimbisa kwatakaita ka zuva ranhasi ndo zuva ratauya nanasekuru kuti vazobatsira pachikoro tione kuti vanorikunda here dambudziko irori. Sekuru ava vakabatsira zvikoro zvakawanda zvatakambofamba navo vachigona kupedza matambudziko erudzi irworwu. Naizvozvo ivimbo yedu yekuti zuva ranhasi ka vanofanirwa kunge vachapedza matambudziko iwaya. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese ka mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tiombere tese. Ndinotanga kukwazisa ndichiti gogogoi kumachangamire madzimambo enyika inoyi, ndinokuremekedzai masabhuku, masadunhu, ukuru hwenyu pasi chigare ndiro dare kuvanhu vatema vemuZimbabwe, nyika yematombo kumapako. Ikokoko ndiko kwatinogadzirisa zvinetswa zviriko mumhepo nevanonyadzisira kutundira pese pese. Zvakadaro tinoti ndinokutendai nekuuya kwamaita kuzogadzirisa chisungo chevabereki nevana pamusha mukuru wakafanana neiwoyu. Zimbabwe ndidairei. Zvino yakwana nguva yekugadzirisa zvakabiwa nezvakasara nezviri kuitika nezuro nhasi nemangwana saka ndava kukudeedzerai changamire vasvike pano pururudzai omberai makadii zvenyu vazukuru vangu zvatinoda kuti titaure muri kundinzwisa ndinoda kuti mundinzwisise handi mandinzwa tinoda kuti tiite chinhu mugwara chinhu mukuwirirana chinhu kusavenga munhu vapanzwisa sei ndataura ndichidaro ndingadai ndava ndakapfeka rigariya yechi ichinohila handiti mandinzwa asi ndaona kuti ndikaita sekudaro ndingada kuvhundisira handizvo toda kushanda pachena handiti hanzi inenzi open cast inenzi chii haidhirikire munhu mapanzwisa saka inini ndiri kuti nhasi ndauya pano amundizive hapana anogona kutaura kuti anondiziva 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 paredhiyo kuti avamukanya handitizvo saka nhasi isu tiri kuda kuti nyika yenyu yandengendeka handizvozvo uroyi wakadii kwasiyana siyana handiti izvozvo hapana asina muroyi wake hapana asina chii amwene chai varoyi vani avamwene chii atezvara ndiani uri kundinzwa inyaya yekufunga kwako. Funga kwako manje. Hazvina sekuru izvi, handiti? Hazvina muprofita izvi, handiti? Muri kundinzwa? Ngatidairane. Nokuti kana mava musingandizive maindinzwa, ndini ndava nditsika netsoka dzangu pano kuti ndisunungure nyika, ndisunungure pachi pachikoro pano, handiti izvo? Ndizvo here? Here? Asi chandinoda kuti nditaure. Muri kunzwa? Chandinoda kuti nditaure. Hatigone kutaurika ndisina munhu wandabata. Ndisina munhu wabata bata pano ana mashoko anga achitaura achibva kuti muzive kuti ndiripo. Handirambire panapa. Muri kundinzwisa? Nokuti muzive ndiri n'anga. Manzwisa? Ndiperekedze. Perekedze. Bata munhu wangu. Ndomubata. Ini ndowa ndobata. Tikuda kuti vana handiti vaite chinhu chari vasarwara handiti izvozvo tisanangane kuti muticha kana kuti mubereki handiti izvozvo zvisiri zvemakuhwa handiti munonzwisisa asi chandataurira izvozvo chekuti kana muchida kubatsirwa ka musagara madhauta n'anga ukaidhauta siyei handiti izvozvo mandinzwisisa zvandiri kutaura iwo sei uchida kushanda nemunhu wauri kufungira kuti pamwe anogona kunyera Mazvinzisa zvandiri kutaura. Saka isu tiri kuti zvanhasi toti uyu takuenda pepirika. Aiwa, ndiri kufamba, ndoda kuti ndifambe. Takuti apa tabvisa handiti, ari kuti vanga vachinzwa, handiti ndizvo. Takuchiri nhasi ndakamira ndiri panapa, handiti muri kundinzwisa. Ndiri kuti inini zvese zvamuri kutaura handiri mandizwa kutatu chete kwandaona kutatu chete kwandaona kune zvese zvamuri kutaura ehe tinoziziva vamwe vanenge vachitsautsira handi manzwa zvino ndinotenda inini ndinoti Munoziva pane zvinoputirwa. Aiwa, hatidairanei sati kuti nanga kuti tadai nokuti mandedza kuti ndiwe ndichengete. Munoziva pane zvinoputirwa. Iwe ukachiputa iwewe chinogona kuvhiringira eh, pfungwa dzako. Handi muri kunzwisa? Iposhi. Handi muri kunzwisa? Ndobva ndaenda pepiri. Handi muri kunzwisa? Ndikati aiwa, zvemadzinza zvakanangana nekumusha. Muri kupanzisa? Hazvinangane nemudzidzisi kuno. Uri kupanzisa? Tiri kuti iye wacho akaromba kana akaita zvakaita ari kumusha chine chine nangana nemudzidzisi kuno papi kana makazvitarisa handinopaona chemudzidzisi ndochanhasi chatiri kutaura kuti aiwa zvechokwadi ehe tiri kutarisa vatatu vandiri kuona vane gazi handimukuona vane gazi riri kuti ratekaira panyika handi ndizvozvo ratekaira panyika asi hatingagona kurisiya takuchifamba handiti izvo torisiya here torisiya here ndopacho patiri kutaura kuti ehe munhu haanzi imhanza kunya wakadi wakamiririrwa uri kunzwa imhanza kudi dairisa ipapa imhanza kudi haumiririrwe nemunhu asingakude ukaona murume wako achiti iwe wakaenda parutivi apa kwati ndimbotsauka baba iti aiwa unonditera unondiona hakude manzwa zvandiri kutaura saka nii ndiri kutaura nhasi pano ndiri pano handiri mukumbanzwisa tine vapikisi nevaonesi vanofunga zvavanenge vachifunga nditi tabva kunze kwatabva handigare kuno handimapanze tinoda kuti isusu takuchitarisa kuti tione kuti chingave chii chakonzeresa kuti nyika indengende handi ndizvo chii chaipa munyika kuti kundengende handi ndizvo zvino ndo patiri kutaura pano kuti tichiti nyika yandengenda kudai vana vadzimbiwa vadii asi tati pavatatu ndo vandiri kuona ichokwadi pane zviri kuitika asi vamwe ava ndikukutaurai kuti zvikorwa maoko mapanzisa zvikorwa izvi mapanzisa asi zvaita sekudaro zvinenge zvine chekuita mukati mekurarama kwemadzinzani avowo asina vadzidzisi pano mapanzisa tinoziva mese makatarisira kuti aiwa pamwe mufundisi nhingi kana mudzidzisi nhingi hapana mudzidzisi anondiziva anogona kutaura ndimuti uyu ndongana uyu ndongana anogona kutaura kudaro handimavanzi hapana anondiziva handiti asi ini ndiri kutaura kuti makachii muri kundinzwisa kuti paita chisatanist pano chiri kushanda mapanzwisa Kumbira moko. Paita chii? Paita chii chatataura? Chinonzi chisatanist, kushanda negazi revamwe vanhu. Mapanzira zvandiri kutaura manje, kushanda negazi revamwe vanhu vasingade kuti rishandwe. Kuchipatara kuye tinoziva kuti vanenge vachiti chii? Vanenge vachiti ndipe gazi rako tikuitire zvakadai, handi ndizvo? Umupa makasununguka. Zvino iri kungotorwa zvisiri izvo, asi ndanda kuti timboriona. Gombe remo. Timboriona. Manzwa zvandiri kutaura? Ndada kuti tidi asi chiri kundinetsa ndechekuti nhasi mukaona tauya kuti nyika yese ichinzwa tichitaura kudai, hatidi zvinhu zvinovhiringidza. Ndosaka makaona makanzi pasauye vana vechikoro. Nhasi panangiwa kana anga mudzidzisi kana anga vachii, mwana iye akachichiwa neuyu achazodaira here? Handi uri muroyi. Mandinzwisa? Saka inini ndiri kuti nhasi tauya panapa, hongu tingataurirana zvatitaura mukugumburana kana mukudii, handi ndizvo? Asi chatoda chinhu chibodzi kuti taingei pano, handi izvozvo? Inini handi muri kuona ndiri panapa, ndinongokutaurira kuti endai pakadai kana kuti pakadai, nyika ndiyenyu, handi ndizvo? Moenda monoita zvakadai, monoita zvakadai zvaizvozvi, handi mandizvo? Mondiigira chamuri kunondiigira ndakagara pano. Chatoda kuti gazi revana irororo ngaridzokere kunzvimbo kwazvo. Maoko. Vana vaende kuchikoro. Handisi kutaura zvemufirimuka, handini murinzo. Ndingati ndakapfeka rigaria, ndingati ndakapfeka ngundu kana chii, asi ndati tishande tese pamwe chete, handizvo? Saka inini ndiri kuti nhasi utungamiri hutendei wechikoro, handi mavanzwa? Wati aiwa, ko vana vadzingwe vavharirwe chikoro chakanaka sechichi, handi ndizvo? Ko vana ndavadzidze, ane urombo hwake, ane zvaari kuita, ngaaitire kwai ari kuita. Asi chandinoziva ndechekuti nguruve inodi hatidairane, nokuti kana ndichifamba handidzokere kwatiri. Nguruve inodi. Saka nini ndiri kuti makaona ndauya pano, handiuye zvedambe, handiuye zvechi zvedambe zvokufungidzira kana kuti ndikadaenda ini pese pandotoona ndotobvunza kuti n'anga ndiani, muprofita ndiani, vana madzimba enyika ndiani. Asi ndauya neushungu shungu hwekuti vana vasati vasadzimaidzwe. Uroyi unovhiringa vana, uroyi unovhiringa vana. Akatukana ani? Pedzerana nomubereki wake, handizvo? Edzanai masimba nachi nomubereki wake, handizvo? Saka ndiri kuti nhasi, handizvo? Ndiri kuti nhasi Chii kuitika? Kwakanaka here? Makaita zvinhu muchasedambika imi ndimunoruzikira nemhuri, ini ndinongosimuka ndakadi. Muri kundinzwisa? Saka ngatiite zvinhu zvakarongeka, handi mandinzwa? Ini ndinonzi Mukanya, wamunonge muchinzwa kuti Mukanya pangava pachii, pamhepo kana pachii, handi mavanzwa? Anoda kuti tiedzane masimba, tinoita chii izvozvo, asi hatisi kuda zveizvo. Toda kuti vana ngavaende kuchikoro, vana ngavadzidze, pano pagadzirwe. Mukakweshana vakati aiwa mufundisi ndiwazodii wazodii wazidii, handi ndizvo? Asi isi toda kuti zvachadiwa naMukanya zvafamba here? Mapanzisa vachadei, handizvo? Saka inini ndiri kuti nhasi kuti ndishande zvese ndichashanda, handi muri kuninzisa? Asi handigoni kuti ropa revana iroro ndisina kuti rinotsvagwa pariri, handiende ikoko. Muve naro, handizvo? Taritsunungura pachi yozoenda kwamambo. Mapanzisa? Mambo oenda mutauriro wavo, mhondoro dzoita mutauro, nyika ine uchiremera chai chayo, handi muri Maoko. Handizvo? Ndizvo. Saka inini zvandoda kuti ndiite ndizvokuti ndinoda kuva varume vakasimba. Munozanduta, handiswa kuenda ikoko, ndokukunongedzera ikoko. Ndoda varume vatatu vakadi venyu vasiri vedu ava. Mapanzi, mapanzi. Kunyanya wacho wandiri kunetsana naye, pinda. Keep Vatatu ndo ndiregerereyo nditaura ndichimhanya nguva ndakamirira handindizvo ndina varume vangu vatatu vandadi ngatidairane ndina varume vangu vakatatu vakadi zvanakira kuti uyu andambonyofa uyu anenge andinyofa Ndakasvika pasviko ndombonyofa munhu ndinoti agumbuke ndiachakuudza kuti chero ndanga ndakagumbuka sekuru vanedii manzwisa manyatsonzwa zvatiri kutaura ndakuda vakadzi wangani vatatu zvakare ndakukupai kuti endai monoita zvakadai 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 ndiri kuno unonzwa zvine vakadzi kana makundi kana mai ikoko mochindidedza ini ndofekenera pametochiita zvakanaka ndovakasimba iwo ndowanda kuta gang reader ndokuta hill reader unzo nokundamba kuipa ndionotaura kuti zvese zvavanga vachiita zvese vamazizi ndiri kuda kuti tichiita zvinhu zvokuti tirase ropa rechi revana handindizvo pakachena ndizvo indati handiende kupi ikoko ndikaenda ikoko mati ndadii maisa mega ko ndakabvisa hembe zanzi aiwa vaita masaramusi andizvo mutungamiriri woudzidzisi ndimi ndinotenda zvangu ndiregererewo tira kuti ticheneserane handiti ndizvo tada kuti ticheneserane hatisi kuti titi kana kuti zvakadai kana kuti zvakadai handiti ndizvozvo takuda kuti imi noutungamiri ndimi varidzi vechi vevana vabereki vangu ndidairei vana munoziva kuti havasi venyu munoziva handina kutanga kushanda pano vana ndive vava kana vachiramba ndavandirambire ndakamira pano tibuda pamhepo pacho vana vamuri kutumira kumupa zvokudya chete havasi venyu kwashaya mwana unobvunza uyu Kwasha mwana unobvunza ani? Ndomuridzi. Iwe unozobvunziwa kuti sei asina kudi kuuya. Handiti izvozvo. Amene kana ndichinyepa. Saka isi kuti imimi ukama hwenyu neuvava. Handiti izvozvo. Ndauwe wakadi akabatana. Zvino ukaona anobikira akutaura ndimubikire mwana uyu. Uyu achiti dai mabikira mwana tiri kuenda amene kana ndichitaura zvakaipa handi ndizvo saka isi tiri kuti ndinoda kuti zvese zviri kuitika panapa tochimborakidzana masimba handi ndizvo handizvo torakidzana masimba sei ndakudzokorora zvakare kuti pane munhu anonyovha zvamusina kunzwisisa handi ndizvo ndaitira kuti ati hasha ndizvo aita hasha eva iye anoenda nevanhu kuti sekuru vaye hapana handizvo kana kuti ndizvo mafanzisa saka ini ndiri kuti munhu yeye handingataura zvakawanda chiregedzai nditi tiri kuti vatatu ava handiti vatatu ava handiti ukutungamira kuchikoro handizvo kansera pane mupurisa here wamambo Peta mupurisa wenzvimbo kana kuti akamira yatoti special constabulary kana kuti eh, policon pana aripo tikumuda ipapo ina asi kuenda ikoko ndakaenda ikoko anzi ati handizvo aripo here ndinoda kufirisana naye ndiri kuzvinzwisisa handisi ndizvo ndoti muende nevana handisi ndizvo nawe chii Pakatanga. Ndimi witness ikono zvicharamba. Tabva ikoko takuchionesa. Handizvo? Ngwanda ndirani? Ngwanda. Ndatenda. Ndiri kutenda zvangu. Iwe uende. Amuende. Aiwa endenda. Aiwa. Kana muchienda makazvimirirawo muri kurefu. Eh. Ndinotenda. Eh, ah, tinoda kufamba. Muende. Chiuya mira apa. We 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 ndikutaurire ini ndiri kusara kuno. We we ino. Anomuona ndangosvika muri oyo. Teerera mese. Chiraba anditi panokwanisika here kuita kana kuti pavhure parutivi muone zviripo kana kuti imimi ndimunogona kuona, asi gojera randiri kuona riripo ihombe rakadai, andinomuona, asi rakazara chi gazi roku gazi ibhojera chaiyo, asi rakazara chi ropa. Ndopacho patichatangira, andi muri kupanza. Saka ndiri kuti ini ndikuona kuti mukazvifambisa zvipi. Isusu patinoenda chaiko tinorova, handiti? Patiwa kuchera, tinovhurako, motora bhojera mouya naro mega. Kana mati chii, moti ndopfeke ndo Pana akasimba here akwanisa kubata? Rine zvariri here kana kuti tikaribata? Kana risina zvariri, toribata. Ndati kana makubvako ini Kana ndinemi risina ndisada zvariri, kuverengai. Rine zvariri. Vakarudzwa vapinda munzira vakananga patoilet pataurwa nasekuru kunzi ipapapo ka mukanotarisa toilet yenumber 2 mune bhodyera ririmo, moriburitsa mouya. Asi hondo yabva yaitika ndeyekuti toilet kai yakavakwa ka kuti ipazwe manje, ndo pane nyaya. Asi hapana choice nekuti zviri kunzi bhodhoro iro rikasaburitswa, vana vachazoendera mberi vachingodonha vachirwara. Vabereki vatarisa mugomba, variona bhodhoro. Chanakirawo, toilet ichiri itsva, inge isati yanyanya kushandiswa. Uyezve bhodhoro racho variona vanga vachishandisa matochi, naizvozvo riri kukona kona. Saka nhamo yasara ndeyekuti rinobuda sei. Saka ni vaona zvakakodzera kuti aiwaka, ivo sekuru vacho ngavauye vabatsirane neveruzhinji vakwanise kubvisa bhodhoro iroro. Asi ka zvakare veruzhinji vakutoita madoubts kuti vana sekuru pamwe ndo vakanda. Inini handione iyoyo iri nyaya. Nyaya ndeyekuti kana vana sekuru toti ndivo vakanda bhodhoro racho, semataurwo azviri kuitwa nevamwe vanodoubta, madoubtful Thomases, chinodikanwa kakuti dambudziko repachikoro rapera here? Uyezve vechikoro vacho vatiwo hatisi kuzobhadhara vana sekuru mari kusvikira taona tagutsikana kuti dambudziko redu rapera. Naizvozvo pakaitawo 3-4 days pasisina dambudziko iroro, tochiziva kakuti aiwa, zvese zvatwasanuka, vana sekuru tochivapa makwati avo. Ndangochiona, ndongokunongedzera, ndobva ndaenda, ndozandoramba manje. Ngachiuye. Chinoda kubatwa chinowanikwa padhuze. Varume basha anoenda kubana makakuta. Gomba riri papi gore tereti? Akavaka ndo anoriziva. Sapatodowa sando dzinogona kurova pano. Aiwa. Gochera pasi. Concrete, tikuenda pasi peconcrete. Chislab ichi hachina basa, mukabora pasi munoona. Bvisa zvidhina, handiti? Yehe, kwete kuti titaura kuti icho nekukoko tachiona chisina kuningira chicho. Maswera zvakanaka. Ini ndaifungidzira kuti kana vaenzi vauya kudai vari kuvaka pamba pako kana vari nezvavari kuita pamba pako chero zvikudzimba asi vanotsvagirawo chikafu vanende zvino muri kuchengeta jamutoereti imomo zvamuri kuda zvenyu kuti zviite zvakanaka hazvina mhosva tirega dzatikuitira zvinhu zvenyu tidi tiende handiti izvozvo ndatsanangura handi ndizvozvo ndikati pane zviri kuitika pano handi izvozvo asi zvakananga nechii handi izvozvo zvimwe zvese izvo maitiro mazvinzwa handi ndizvozvo asi siri kuti zvaita sekudaro ndakutsanangurai ndakati kune utungamiri hwese ngahuende mukati umu handi ndizvozvo vanoona ndataura kuti pane bhojera raakaita sei riri rakaita sei asi ini chandoda kuti nditaure zvinowanika handi ndizvo mumwe anoti akaroora mukadzi anzi akaroora hure iye asina mbobvira akarekei sei ndataura ndicharo pane vanenge vachitaura kuti aiwa vakazouya nezuro aiwa vakazouya vakadi ndokuti muzive kuti tei chizvibata handizvo koisi tinopedzerei nguva tichiuya nezuro tichiuya tichiita zvina nebasa rese kudaro handizvo asi isu chatiri kuda ndechekuti chitarisai chero toti mashiripiti handi murunzisa tomboti mashiripiti handizvo chitarisai muone kuti vana vakuenda kuchikoro here handizvo vakudzidza here handizvo munhu wese anoita zvaanoita panga pamusikana panga pachii handizvo asi iye musikana ndaanozoona kuti aiwa ndo anonzi murume handizvo asi muchanoona ndo anonzi murume mazvizisa muchaona kuti zvino ndakuda kuchikurakidzai sekutsanangura kwandaita handizvo Ahongu ka mhuri yeZimbabwe ndochirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. E, sekuru vanotora bhodyera racho. Chasara kakuti tikuratidzei bhodyera racho kuti rakamira sei uyezve katigonzwa veruzhinji kuti vanenge vachiti kudii. Ndozvatichakupai ka muzuva ramangwana. Kwanhasi aiwa ka regai timboperera pano. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese Mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscriber kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga